Pamusoroi, tinokuchingamidzai zvekare kuchirongwa Tsika Dzevatema. Muchirongwa chanhasi, tinoda kutaura pamusoro pekutorwa nenjuzu uchienda pasi pemvura. Kutorwa nenjuzu uchienda pasi pemvura. Chekutanga chatoda kuti titaure, tinoda taura mamisconceptions, zvinofungidzirwa nevanhu asi zvisiri zvechokwadi, ndozvatichataura. Tabva pakutaura mamisconceptions, tinoda kutaura zvekare maconditions aripo pakuti munhu atorwe nenjuzu. Tabva ipapo tinoda kuzotaura zvekare the process munhu anotorwa nenjuzu sei. Saka ndizvo zvachida kutaura pamusoro pazvo muzuva ranhasi, kuti ndeapi mamisconceptions, fungidziro dzinotaurwa nevanhu zvisiri zvechokwadi, ndeapi maconditions atinawo ekuti munhu atorwe nenjuzu, zvinofanirwa kuve zviripo kuti munhu atorwe nenjuzu, ko munhu anotorwa nenjuzu nenzira ipi, ndezvipi zvinoitika pakutorwa nenjuzu. Ndiyo inenge iri process. Ngatitange nemamisconceptions atinawo. Kune vanhu vanofunga kuti njuzu imermaid. Ndo misconception yekutanga, fungidziro zvinotaurwa nevanhu, maonero evanhu asiriwo ekuti njuzu it's a mermaid. Mermaid is an imaginary sea creature, chinhu chinonzi chinorarama, chinofungidzirwa chinorarama. Njuzu it's a spirit, ishavi. Saka zvinhu zvakasiyana izvi, shavi necreature, these are two different things, zvinhu zviviri zvakatosiyana. Kana tichitaura nezveshavi, tikutaura nezvespirit, mweya wemunhu unonopotera mudzinza musiri mawo, ndiyo ndiro shavi. Saka iri ishavi iri. Saka kune vanhu vanofunga kuti njuzu imermaid nokuti varungu vakazouya nepfungwa yekuti kune mermaid. Saka kune vanhu vanofungidzira kuti kana totaura nezvenjuzu tikutaura nezvemermaid. Izvi zvinhu zviviri zvakasiyana. Mermaid ndo inofungidzirwa kunzi inoti kumusoro munhu, kuzasi kana kuti kubesu ihove. That is a mermaid, kwete njuzu. Njuzu munhu anenge akatomborarama. Ndakataura mune zvimwe zvidzidzo ndikati panjuzu yatataura pamusoro payo iyi inotora munhu achienda pasi pemvura, injuzu yerudzi inonzi tsungunu, inobva kuvanhu veDziva Hungwe people. Munhu akatomborarama akatsika pasi pano asi akanotetereka ari kumadziva, ane chipo chaaive nacho chokurapa, chiri chipo chakanga chiri mudzinza. Madzinza aya eDzivahungwe madzinza anoita zvidavado. Kana tasvika panhaurwa yemvura, zvinonzi dziva guru pachake aikwanisa kupatsanura mvura kuti vanhu vatsike pamusheche, pajecha, vafambe. Nevambeu dzake dzakawanda dzakaita sana Levhimi, vanhu vaikwanisa, ana Kaluva, vanhu vaikwanisa kuita mashiripiti aya. Saka zvinenge zviri mukati medzinza, shavi rinenge richibva mune rimwe dzinza rine chimwe chidavado chinozikanwa pamusoro pedzinza iroro. Saka ndo zviripo apa. Saka tine njuzu inonzi tsungunu, ndiyo inokwanisa kutora vanhu ichienda pasi pemvura. Asi tiri kuti njuzu iyi akanga achimbova munhu akatsika pasi, akadya sadza kana ranga riri sadza, akamwa mvura, akadya nyama kana iri nyama, akararama, akafa, akanga ari munhu. Saka it's not a creature. Kana ichitaura nezvenjuzu, it's not a creature, ishavi, mweya wemunhu ndiwo watinoti njuzu, mweya wemunhu akararama akafa, asi akanga ane chimwe chipo chaakanga ainacho. Tichazotaura zvakawanda zvekumadziva nei nei, tichange tichizvitaura tichifamba nenguva. Saka tati njuzu is not a mermaid, zvinhu zviviri zvakasiyana. Saka tine zviratidzo zvatiinazvo zvatigona kusanganidzana nazvo kumakope zvinotaridza njuzu. Regai ndingozvitaura zvekare muchidimbu. Chokutanga, unoona mvura ichisumuka kuita churu, wotovhunduka uri kuhope, injuzu iyoyo. Unogona kurota uri pakati pedziva, kobva kotanga kuyerera madhaka achida kukukukura, injuzu iyoyo. Unogona kurota nyoka ichifamba pasi pemvura, injuzu iyoyo. Unogona kurota zvekare kamusikana kachangotanga kumera mazamu, asi unongoona kumusoro uku, injuzu zvekare. Unogona kurota chamupupuri, injuzu zvekare. Kune zvimwe zvandogona kuenda sirira, asi idzi ndidzo hope dzakakosha kana tichinge tichitaura pamusoro penjuzu, kunyanya hope dzechamupupuri nehope dzechuru chinenge chisumuka, mvura ichisumuka kuita churu, asi inongoramba iri mvura, asi inenge yasumuka kuita sechuru, asi ichiramba iri chi iri mvura. inenge iri njuzu dzatinenge tichisangana nadzo kuhope. Ukaona wakuti ndarota emermaid, woti ndarota njuzu, pane chimwe chinhu chakatokanganisika. Handisati ndambosanganzana nezvakadaro muzvidzidzo, mukudzidziswa nemukuona, hatisati handisati ndambosanganzana nezvakadaro. Dzidziso yandiri kupa iyi haisi dzidziso yekuti zvese zvandiri kutaura izvi zvinhu zvandagara inini originally ndichiziva, zvinhu zvokudzidziswa nekupiwawo ndo zvinhu, asi tichitira kuti gwara rechiShona raifamba sei. Tinowana dzidziso nenzira dzakasiyana siyana. Dzidziso tinodzipiwa nehama, neshamwari, nanasekuru nevakweguri. Dzidziso tinodziwana mumakope. Dzidziso tinodzidziswa nemidzimu ichisvika. Saka tine dzidziso dzatinowana dzakasiyana siyana. Vanhu vanofunga kuti njuzu is a mermaid, vanoti njuzu nemermaid zvinhu zvakafanana, ndivo vanozouya vachiti tine njuzu dzinogara kumadziva dzichidya madope, tine njuzu dzinogara kumadziva dzichidya hove. Mweya unorarama usina chaunodya, ndo chimwe. Vanhu vane dzidziso zvekare yekuti njuzu imermaid, vanobatanidza zvinhu izvi, vanokonfuza zvinhu izvi, ndivo vanoti kune njuzu inogara mumadziva. Hongu, kune madziva enjuzu, asi njuzu kana yavapo, mweya uyu wapotera, wadanwa mukati medzinza, unogara pamunhu semagariro anenge akaita mudzimu. Unenge wakangogarisana nemudzimu pamunhu, kwete kumadziva. Asi unozotora munhu achienda kumadziva, tozoita zvekare madziva anonzi aya madziva enjuzu. Zvinofamba sei? Tichange tinozvitarisa futi pamberi apa kuti madziva enjuzu, handizombokangamwa kuti madziva enjuzu, kana achiti madziva enjuzu zvinombofamba sei, ndemamwe matauriro atinawo. Saka ndozvimwe zvatitaura kuti njuzu kana avapo, mweya uyu unouya wogarisana pamunhu nemudzimu. Kwozoita vamwe vanotaura vachiti another misconception, munhu akatorwa anonogara makore pasi pemvura. Budo, handizvo. Kazhinji zhinji anogara 3 days pasi pemvura, ende zvinotonozikanwa kana nguva iyo yakwana, 3 days akwana, nokuti vanotanga kunzwa ngoma kurwizirwo. Vanenge vakato tichatarisa zvandati dziva renjuzu, tichatarisa zvekare tichatarisa macondition emaprocesses, tichange tichizozvitarisa izvozvo. Saka chinototanga kunzwikwa kuti munhu akuda kuzonobuda ingoma inotanga kuridzwa, yavanonzwa ichitanga kuridzwa panenge pasarikwa zuva rimwe chete. Vanhu votoenda kunorwizi kuzonoridza ngoma kuti munhu uya akaenda pasi pemvura achinobuda. Saka vanotanga kunzwa ngoma, kurira kwengoma kurwizi, votoziva kuti munhu wedu uya akuzonobuda. Ndo chimwe chiripo. Saka munhu haagari kwemakore, anonogara mazuva. Chimwe, another misconception iripo zvinotaurwa nevanhu zvisizvo, ndezvekuti njuzu inongotora munhu wese wese. Njuzu haingotori munhu wese wese. Da zvitarisa pamaconditions, kuti ndaapi maconditions aripo. Unozongora nekamwana kanonzi kave ne8, 9 years, 7 years, 11 years, kunzi kakatorwa nenjuzu. Pane maconditions aripo anoita kuti njuzu izonzi inotora munhu. Munhu wacho haasi munhu wese wese. Hakuna njuzu inogara kumadziva yakangogarira kutora nhingi nanhingi nanhingi. Aiwa, hakuna njuzu yakadaro dzinongogarira kungotora munhu wese wese neari kupfuurawo zvake nenzira yongonotora, neaendawo zvake kunoredza yongonotora. Hatina zvakadaro pachivanhu chedu. Ngatimbobatai tibate maconditions ekuti munhu anotorwa nenjuzu, maconditions akamira sei. Tichada kuti titarise nhaurwa yemaconditions, maconditions atinawo akamira sei. Chokutanga, kuti munhu atorwe nenjuzu, mudzimu unenge wakaridzirwa, ndo chokutanga. Waridzirwa, wobva wobata masuo, ndo chepiri. Wabata masuo, wobva watambirwa. Asi takati kana munhu achizonotorwa nenjuzu, haatemedzwi, nekuti kutemedzwa kuprepare munhu, kugadzira munhu kuti azonotanga basa rake rekunorapa. Anenge ava zana ren'anga iya inenge yatemedza, inenge yasimbisa mishonga yaunotanga kunoshandisa. Kana uchinge watemedzwa nemwe n'anga, inenge iri mishonga yaunopiwa nen'anga iyoyo, yaunodzidziswa nen'anga iyoyo. Kwozoita mimwe mishonga yaunozorota pachako. Mimwe unenge wagara wakairota yozouya ichitutsira. Kozoita muti mumwe chete waive wakabata matare asekuru kana mbuya vako vakubuda pauri, ndiwo muti waunogona kupedzisira kana wataridzwa iwoyo, ndiwo muti mukuru unozobatawo matare ako. Kana mbuya vairapa kensa, gomarara, pavanongokutaridza muti uwoyo, watanga matare ako ekuchirapa zvakasimba. Saka ndozvinoitwa pakutemedza. Pakutemedza, kana munhu achitemedza kana kutemedzwa, munhu achitemedzwa unenge uchinogadzirirwa kuti unotanga basa. Unogona kutemedzwa gore, makore maviri uchitemedzwa. Wapedza kutemedzwa, wobva wonzi wakuchienda kunozvimirira uri wega, wakunotanga basa rako. Ndo panguva iyo yokutemedzwa mudzimu unenge uchisimbiswa zvakawanda, zvichiita uchinzi munhu auya shopera rapa munhu ari kukutemedza achiona kuti uri kuita sei. Asi munhu anotorwa nenjuzu haatemedzwi neimwe n'anga. Anoti apedza kutambirwa anotanga kunogeza mishonga. Regai nditi ndipo panobva kuti dziva renjuzu. Kana tichiti dziva renjuzu, tiri kuti pane dziva rimwe chete rekuti tateguru vangu ini kana vakatorwa nenjuzu, ndoti ndeimwe condition yokuti kutorwa nenjuzu hazvingotangi pandiri, zvinotanga pamadzitateguru. Tateguru vakatorwa nenjuzu vakazoshayika, vashayika vakabudira pana sekuru vangu, zvinenge zvichitozikanwa kuti tateguru vacho vangu ivavo vakatorwa vabuda apa vakambotorwa nenjuzu. Saka sekuru vangu vachatorwa nenjuzu, vanongonotorerwa mudziva rimwe chetero rakatorerwa tateguru. Sekuru vangu vakazobuda pandiri vakatorwa nenjuzu vakaendawo pasi pemvura, neni ndinonotorerwa mudziva rimwe chete iroro rinenge riri rakatorerwa sekuru vangu. Saka dziva iroro rinozonzi idziva renjuzu nekuti ndiko kwatinenge tichinoendera. Pachivanhu tinonyanya kushandisa kwete kuti kutorwa, tinonyanya kushandisa kuti kuenda nenjuzu, nokuti njuzu inenge iri pauri. Zvakasiyana nekuenda negarwe, rokuti garwe rogara mumvura. Asi apa kana tichitaura nezvekuenda, asi tinoti zvekare kutora, nokuti garwe rinoenda nemunhu, rinotora futi munhu. Asi panjuzu tanyanya kushandisa kuti kuenda nenjuzu, nokuti unosvika padziva riya. Dziva iri kana chizi rerejuzu rakatorwa tateguru, rikatorwa sekuru, rikatorerwa ani, zvinenge zvine history yokutorwa izvi mudziva iroro. Pamwe tingangoti pasame spot inenge ichitorerwa vanhu, kati almost the same spot. Saka zvinenge zvine history yekutorerwa. Saka dziva iri hakuendi munhu wese wese. Dziva iri rinenge richiyera, hakungoendi munhu wese wese. Hakuendi munhu wese wese kunogeza ikoko, hakuendi munhu wese wese kunochida, hakuendi munhu wese kunomwisa mombe ikoko. Kunenge kuchitoyera. Ndo madziva mamwe aiyera. Saka madziva aya aiyera aya, kunozoti kana ini mudzimu waridzirwa ukabuda pandiri ukabata masuo, zvikanzi chokwadi mudzimu wasekuru vaya vakambotorwa nenjuzu ukatambirwa, ndakuchitanga kuchigadzirwa kunzi ndinotorwa kati ndichienda nenjuzu. Saka ndinotopiwa mishonga, ndipo pandinotenderwa kuenda kudziva kuya, ndakunogeza mishonga iya inoita activate njuzu iya iri mandiri kuti ichigadzira kuenda neni pasi pemadziva. Takati injuzu imwe chete yaikwanisa kuenda nemunhu pasi pemadziva, njuzu inonzi tsungunu, ndiyo yaikwanisa kuenda pasi pemadziva. Achinoita 3 days, ainotemedzwa 3 days, kotonzwikwa ngoma kurira, wotoziva kuti mangwana munhu wedu ari kubuda, munhu ari pasi pechi pemvura. Mhuri yotonogadzira nen'anga iya yotonogadzira paya pakaendera panenge pachitozikanwa mukati medzinza. Saka munhu haangoerekani anzi atorwa nenjuzu. Zvinhu zvinenge zvichitozikanwa, zvine fungidziro yakasimba kuti munhu achatorwa nenjuzu, nokuti mateteguru ake akatorwa nenjuzu, sekuru vake vakatorwa nenjuzu, ndo vaakubuda paari, ndo vakuuya kuzorapa, achatorwawo nenjuzu. Mishonga iriko inoita activate njuzu iyoyo kuti igadzirire, isimbe, iende nemunhu pasi pemadziva. Inenge yatosimbiswa. N'anga dzinenge dziriko dzinoita izvozvo, asi hadzitemedzi munhu. Anozonotemedzwa anonogadzirwa pasi pemvura. Mishonga yaanotanga kunoshandisa anobva nayo pasi pemvura, anotobva nemishonga yake ipapo, inotosvika ichiwa panenge abudira ipapo. yotoiswa mudengu mishonga yake iya, iye ototi pembenu, nokuti chinge chingoita sechiroto, ototi pembenu mishonga yake iripo. Asi anobva aiziva kuti uyu mushonga unoshanda zvakati, uyu mushonga unoshanda zvakati, nokuti anenge akauona, achiratidza kuti akauona kuhope. Kana mishonga yabva nayo yapera, anodzokera zvekare pasi. Haambofi akapinda musango kunoti kunotsvaga makwenzi. Munhu akaenda nenjuzu, mishonga yake ichinopera, anonodzokera pasi pemvura zvekare. Asi izvi hazvichaitwi nengoma, zvakungoitwa zvekuti anoziva kuti sekuru havapo mazuva, anoziva kuti havakadzokera kumadziva, vanobuda vanenge vakuzviita, zvinenge zvakuzviita zvega. Saka munhu atorwa nenjuzu hauzombofa wakamuona akabata kapadza achiti ndinochera mushonga wekunorapa munhu, ndinotsvaga mushonga musango kunorapa munhu. Mishonga yake yese inenge ichibva pasi pemvura. Ndiyo mishonga yakasimba inorapa zvirwere zvinogona kukonekwa nevanhu vakasimba, mishonga ichibva pasi pemvura. Saka ndo imwe condition iripo yekuti munhu anofanira kuve aita maprocesses ake ese uye ane nhoroondo. Mutsidza imomo mune nhoroondo yekuti akambotorwa nenjuzu, sekuru vakambotorwa nenjuzu, tateguru vakambotorwa nenjuzu, mbuya vakambotorwa nenjuzu, tete vakambotorwa nenjuzu. Zvinenge zvine nhoroondo yakasimba mukati medzinza iroro. Munhu anenge abva zera. Hakuna munhu anonzi anopinda ane 9 years pasi otorwa nenjuzu, hazvisiko, hazviiti. Chimwezve chekuti ndiri kuti munhu anenge agadzirwa mudzimu waturuka. Imwe nhaurwa iri papo ndeyekuti njuzu haitori munhu asati aridzirwa, asati abata masuo, asati atambirwa. Nemhaka yei? Nekuti shavi harisiro ringatanga kushanda mudzimu usati wabuda. Shavi haritangi kubuda mudzimu usati wabuda. Hakuna chivanhu chakadaro. Chinotanga kubuda mudzimu, mashavi otevera. Saka munhu akatorwa nenjuzu, akaenda nenjuzu mudzimu usati wabuda, tiri kutoti shavi ndo ratanga kubuda mudzimu usati wabuda. Hakuna chivanhu chakadaro. Ndosaka zvekare ndiri kuti munhu chinotanga mudzimu. Mudzimu unotozikanwa nenhoroondo yokuenda pasi pemvura. Kana mudzimu wavapo, poita makwenzi anogeza munhu kuti akwanise kugadzirira kuenda pasi pemvura. Saka nhasi tatarisa kuona kuti ndeapi misconception, zvisizvo zvinotaurwa pamusoro penjuzu. Tataura maconditions, ndezvipi zvinofanira kuve zviripo kuti munhu atorwe nenjuzu. Tinoda kuzotarisa muchidzidzo chinotevera zvatingati isu process yekutorwa nenjuzu, kuti process yacho inenge yakamira sei, ndezvipi zvinoitika pakutorwa nenjuzu, zvinombofamba sei. Ndozvatinge tichitarisa zvekare chirongwa chinotevera, chatichitarira process, zvinofamba sei matorerwo anoitwa munhu nenjuzu. Ndatenda. Ndini sekuru venyu, Sekuru Makoni. Tosangana muchirongwa chinotevera.